Mukadzi aitozvifambirawo zvake nehandbag rake nemavegetable rake achibvanzi icho baro ane vakomana vanobhosha masuspects. Njuzi ichibva yatanga kuzviona ibva yatanga kutera. Remember yanga yabva kukiswa sanga neenergy yakawanda ichibva yaenda kuseri kwekwe inoti icho shit man damn it, ichibva yarova munhu. Mukadzi akatoshamisika kuti njuzi ichitodzoka nebhegi papaya. Njuzi uyu yanga yatobatsira mukadzi uyu, yanga asingazivi kuti mukadzi uyu ichi ndiamai vechivemufeso wake vanga vakapedzisira kuonana kudhara. Mwana achiri kana kuma 8 years vanga vakapesana nemwana wavo weza. Njuzi yabva yatoti thank you, ndokuti aniwo zita rako ndokutenda sei. Njuzi yabva yangoti don't worry thanks. Apa yanga yasungirira mufeso uya kuseri kwakwe weza. Apa momzi yaya yasvika manje, yasvika kune mumwe wamusikana ainzi Shangshi waiziya. Mushangshi uyo yakutomupa chiluku because anga momzi yanga iri maid yemusikana waiziya kuti amanonoka imimi waiziya. Apa wabva waenda kumba kwemufeso uya because ndokwaaine chikafu chaaifarira. Vachisvika mukati momzi yakatoshamisika ichiona njuzi yayo mukati ndiye mukadzi andibatsira zvikanzi mukuvhundika zvikanzi andibatsira pana ndabirwa mabhegi chichichichi. Wabva watoseka uyu wabva wabvunza kuti ko uyu ndiani wako zvikanzi imaid yangu yepadheni. Njuzi ichitobvunza paya vese vari 3 hapana kana aitomboziva kuti ava ndo vanga vari amai vaJunje. Even amai vacho aisatomboziva kuti vari mumba memwana wavo. Shangshi paakanopinda muroom maJunje zvakachitoona hake semufeso wanga ane crush naye achiona mapictures ake naamai vake chichipa achitongofamba kudai so akuda kudzokera panze akati iwo mapictures andaona mukadzi uyu haana kufanana namaid wangu here. Why mukadzi uyu wandiri kuona akafanana namaid wangu? Abva anobata mamwe mapictures acho kwaya ndo mapictures aiti ndiamai vake but munhu uyu akafanana namaid wangu. Why? Zvakamunetsa zvikamushungurudza zvekuti akabva pasi abva anotora maid wakati handi ngatichienda kudai bva anosvika kuroom abva amhanyira kuroom kwamaid wakabva anokombea mapictures anga anotora nemapictures anga ari muroom mamaid wake emwana wake waaiti akapedzisira kuona naye kudhara dona pasi nekutya kuti kochi kasi ndiamai vake. Maid uyu akabva anopinda muroom but kweuri kutsvagei muroom wangu zvikanzi pane zvandanchida ngokombea, pane zvandarona kuti mina ndikudze, pane zvinhu zvekundishungurudza zvandiri kushaya kuti ndokuita isei. Damn it, alright alright, inini ndokwanisa kudedzai kuti amai here zvekuti maid yakashamisika kuti ko chii chiri